Maswera sei mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Kana uine secret yako iyo yaunenge uinayo, please feel comfortable kuuya kuinbox kwangu. Pane vamwe mukoma avo vauya neconfession yavo vakati havasi kuda kushandisa his original number, vanga vachishandisa foni yavati ifoni yandangoregister WhatsApp yandaregister, so you can do that as well. Kana uri muSouth Africa, kungotsvaka rimwe sim card iro raunongoregister wotutumidzira WhatsApp yavo. Inzwaiwo confession iyo yavanditumidzira. Hanzi mukoma shuwa murombo anongogara ari murombo. Pandainzwa zvichinzi mumhuri medu mune shavi reurombo, ndaiti zvimwe kuda vanhu vanonyepa. Saka kwedu munhu unongokaruka waita mari. Nditori nemakazeni angu avo vamwe vaitoshanda muhurumende vakaba mari mukoma mamillions nemamillions, vakatiza vakaenda kumhiri kwemakungwa. Aiwa, kunyange variko zvavo ikoko mukoma, asi vanongoraramawo lifestyle iya yekungonwa doro vakaramba vakadzi. Ndo zviriko kwedu. Tiri vanhu vekuti we are gifted naturally as well as spiritually. Tinongobata mari, then kana mari iyoyo waibata yakawanda, then inobva yachizopfachuka. Ndo zvakaitika kwandiri. Please musambofa makapa munhu maWhatsApp numbers angu. Iniwo ndinotya kuti ndinokwanisa kuzosungwa, asi chirongwa chenyu ndinochifarira mukoma. Ndakatoudzwa nevamwe madzibaba kuti pasina kana nguva ndichabata mari. Plani yangu ndeyekuti kana ndikakwanisa kubata mari ndichazotsvaka COS ndoita rekungotengera ndoendawo kumhiri kwemakungwa. Ndine vakadzi avo vandakaita navo vana vanokwana ivo kuita 6. Vana vandiinawo ndine vana 17. Vana ava ndakavaita pandainge ndichiri kuZimbabwe, zvekare ndikazoita vamwe vacho nemaSouth African muno munyika yevatorwa muno mandigere. Munongozviziva kuti panenge paine mari vakadzi vanogumisidzirawo vawanda. KuZimbabwe ndakambobata mari, taiitawo zvenyanga dzezvipembere. Ende the funny thing about it mukoma, panomwe mufesi uyo akatongondiudza kuti ainge achida kuita madhiri iwawo, but ainge achitya, akabva ati kana inini ndainge ndiine zvivindi ainge achida kuti tinge tichizoshandidzana. Ndokutopinda kwandakaita mumadhiri acho iwawo. Fast forward ndakazouya kuno kuSouth Africa. Saka zvazvinoita mumhuri yekwedu, unoti ukaita mari oita kana 2 kana 3 years uchirohwa neimwe nhamo mukoma, zvekuti unoshaya kana mari yerent. Ipapo mushure mekunge ndabata mari, mukadzi uyo wandakapedzisira kuita kuZimbabwe ndisati ndauya kuno aiva munhu aitovawo nemusoro, ainge atori mwana wavamufundisi. Akabva ati kwandiri, dai watendeuka, zvimari zvatiri kubata izvi ndaona sekunge zvichazopeperetswa nemhepo. Dai watendeuka wauya kuchurch, then we get married. Because iye ainge achitorwadziwawo kuti ndainge ndakangoita wekutizisa ndikazoroora, ende ndikatomudza kuti I don't believe in getting married, zviya zvekuti munopfekedzana maringi muchiita sei. Ndakatoti as long as ndaendesa mari kumba kwevabereki vake Mwari, ndinenge ndatovafadza nevabereki vake. Semwana wavamufundisi zvinhu zvainge zvichimurwadza izvozvo. Of course ainge akaroorwa zvake nemurume ainge aine mari dzake, but iye akatoratidzwawo pamweya kuti mari iyoyo yainge ichazopeperetswa nemhepo. Pane mamwe mashoko awo aakataura ekuti nanhasi uno ndikuda kuti pandichazobata mari ndinge ndichimboedza kuita zvaakataura. Akati kana uchikwanisa unokwanisa kungoendesa hako mari yechegumi kuchechi, ndokuti mari yacho isazotorwa nemhepo. Ndikaramba ndikati kwete, handidi kudyirwa mari nevafundisi. Mari iya yandainge ndichivhaira nayo mukoma, mari yakatorwa nemhepo ikapeperetswa nemhepo zvikatofara nawo. Zvakadaro kwava kuchizosiyana nemudzimai ndava kutoona kutoti ndava kuurayisa mwana wevanhu mahara, kutaura kudai iye atori kumhiri kwemakungwa. Ndakazouya kuno kuSouth Africa ndikatanga kushanda mumaprazi. Ndichishanda muprazi kudaro, murungu uyo wandakasvika ndichitanga kushandira akangotanga kungonditrusta for no reason at all. Saka paiti kana pakatengeswa mapotatoes dzimwe nguva kana kuri kunzi kunenge kuine kwaanenge achida kuenda, ndini ndakazotogumisidzira ndava kutotengesa mapotatoes aya, uye zvekare ndichitobata cash. Saka kulocation kwatainge tichigara kwainge kuine umwe musikana uyo
wandainge ndichidanana naye ainge ari muSouth African akabva anditi iwewe nemari yaunobata kubasa semunhu wandainge ndichiudza kuti nhasi ndakesha ini mari yakati because ipapo taitokwanisa kutokesha kana ma60-70,000 a day kana kuri kunzi mapotatoes anenge akaita vachitengesa matrucks achiuya kuzotora mapotatoes aya. Saka matruck awa aiwanzokubva kunana Mozambique vachiuya kuzotenga. Ndakazonzi nemusikana uya ndinge ndichitiza nemari. Saka rimwe zuva mukoma ndakangoti sveverere ndokubva ndatobuda neumwe mufesi uyo watainge takatoronga naye akauya achita sekunge ainge achida kutenga mapotatoes. Izvo yainge itori mari yangu yandainge ndatomupa. Akauya akatenga mapotatoes aiva nechipikapu chake. Ndikangoti ndoda kuenda kutoilet ndokubva ndatopinda zvangu mumotikari iya ndokutotiza kwandakaita. Ndakazobvamo muprovince mandainge ndichigara kuLimpopo uko ndokwazvakaitika. Ndikauya ndikagara nemusikana uya akandidya mari yose. Handingati akandidya yose mukoma ndiinaye, akanditiza kusvika pari nhasi handizivi kuti akaenda kupi. Ipapo patakauya kuzogara kuno kuPretoria tainge tiine zvimari zvaitosvika kuma48 something thousand izvo zvatainge tiinazvo. Ndichitoronga kutoti pamari iyoyo mudzimai kana ndikamubatisawo kana 20 then imwe 20 toishandisa imwe 8 ndomhanya kumusha ndonotora license. Shungu dzainge dzava dzekuti ndinge ndichienda kumatruck sezvo ndina vanasekuru vakawanda vanoita zvekudhiraivha matruck muSouth Africa nekuZimbabwe. Asi mukadzi uyo akanditiza nemari mukoma ndikasara futi ndava pazero. Hazvina kunditorera nguva ndakabva ndachizotanga kushandira umwe murungu uyo ainge aine garden services yake kambani makaremo muPretoria. Ndakati ndichitanga kumushandira murungu uya vanhu vose vakatanga kundivenga because painge patori nevamwe avo vainge vava nekuma 10 years kubva zvavainge vakatanga kumushandira vari maZimbabwean. Saka vakatongorwadziwa nazvo kuti murungu iyeye akatongonditorao pamarobots and yainge itori weekend. Akati ainge achida munhu aizoklina magatas epamba pake. Ndokubva ndatonhongewa paya iri weekend ndikatoenda kumba kwake ndikarova basa. Saka iye akatombobuda. Paakabuda ndokubva ndachizosara ndichipedzisa hangu basa rangu. Ndikabva ndatsvaira pachivanze ndikatsvaira zvekare nepabrai. Ndokubva achizodzoka akaona kuti ndainge ndisina kugara, ndainge nditori busy ndichireka ndichitsvaira. Akati you are very responsible, Monday unge uchiuya kubasa, ndichauya ndichizokutora pakati ndo pandinotora vashandi vangu. Ndakaenda paya ndikanomira varume vaya ivo vainge vachishanda pachiukama vaibva kungundu. Varume vacho ivavo ndopa ndakavaudza kuti ndainge ndakamirirawo murungu ainge achinzi Ningi. Vakarakidza kuti vainge vasina kufadzwa nazvo but ndikati ine hangu handina basa nazvo. Ndikatanga kumushandira murungu uya ndokubva atanga kundifarira akazonditsvakira basa murungu iyeye mukoma uko kwandakazonoba mwana wemurungu. Yes mukoma ndozvandakaita. Ndakabatsira vamwe varume avo vainge vachiita zvekukidnapa. Munombozviziva here kuti muSouth Africa muri very dangerous. Kana ukada kuita show off ivo vanouya vokukidnapa. Kana vakukidnapa saizvozvo vanokutora vokuendesa kune imwe nzvimbo uko kwavanenge vachikugarisa each and every day. Vanenge vachitumidzira vanhu vavo kunotora mari pamushini kusvika mari yose yaunenge uinayo muakaunti yapera, kana kuti pavanoona kuti it is too dangerous for them to keep on keeping you in their property. Saka varume ava vainge vachigara mulocation imomo mandainge ndichigara. Saka takangotanga kungowirirana sezvandakuudzai kuti pandiri panotota sekunge pane mhepo iyo inoita kuti ndingotanga kungotaura kana kungotaudzwa nemunhu anenge ava padhuze nekuita mari. Saka pane umwe uyo akangondimirira one day ainge ari mukaradhi achidhiraivha chiCity Golf chake zviya zvavanoita zvekuti vanenge vakazvipimpa zvimagolf zvavo izvozvo zvimotikari zviya zvimaCity Golf. Akanditi how is it? Tikatotanga kutotaura. Iye ainge achifungidzira kuti ndiri muZulu. Ndokubva achizoona kuti ndainge ndiri wekuZimbabwe. Akati kokuri sei, unoita basa rei? Ndokubva tototanga kutotaura paya. Akandibvunza kuti ndinogara papi. Handina kana kumbonzwa hana yangu ichirova kuti munhu uyu anokwanisa kuzouya akandibira. Ndokubva tataura paya ndikamuratidza pandainge ndichigara. Akazouya nerimwe zuva akanditi ko zviri sei. Tikataura akandiudza kuti ainge aine dhiri
kwanisa kuronga iye nevamwe vake neni. Kana dhiri iroro rikabudirira, akati unokwanisa kutodzokera kuZimbabwe. Ndikati idhiri rei? Ndo paakanditi ainge achitsvaka vanhu vanoshanda mumagarden, vari magarden boy kana kuti mamaid, kuti unge uchizonzi wakahijackwa panotoshanda maid wako. Saka maid iyeye ndiye anokutengesa kune vanhu avo vanenge vachazokuhijacka, because maid wako ndiye anoziva mazuva awo kana kuri kunzi zvinhu zvinenge zvakabalansa, uye zvekare ndiye anoziva kana kuri kunzi zvinhu zvinenge zvisina kubalansa. Anenge achitoziva everything. Saka anenge achingopa information kune vanhu vaya avo vanozouya vachizokukidnepa kana kukukidnepera mwana. Then ndo pandakabva ndachizobvuma ndikaona kutoti rainge ritori dhiri rakanaka. Ndakamuudza kuti kwandainge ndichitoshanda kwainge kuine mbinga, ende ndainge ndichida kuti ange achikidnepa mwana wemunhu wandainge ndichishandira. Vakandiudza kati yangu iyo yavainge vachizondipa, ndikaona kuti yainge iri mari yakanaka. Saka isusu mukuronga kwedu mumhuri, kana usati wabata mari yacho unenge uchitoronga zvekuti nyangwe ugere nemukadzi, mukadzi anyatsokuona kuti munhu uyu ndiye ane musoro manje. Apa ndakaroorwa nemurume anofunga nemusoro. Hepano pekuti mari iya yava mumaoko, mukomanashi, mari iyoyo inongotorwa nemhepo zvayo pasina kana chainenge yamboshanda. Saka ndakazoronga nawo makaradhi iwawo. Ndaiti kana ndiri kubasa ndaitora mavideos epamba pandinenge ndichishanda, ndichivaratidza kuti kana mukapinda nepapa kamera haingambokuonei. Uye zvekare vainge vakandiudza kuti ndinonyora like makuseni paya ndinovanyorera kuti murungu wangu abuda, and kana kuri kunzi it will be 8 am ndobva ndati the boss is out. Kana mukadzi wacho akazobudawo after kana 1 hour, madam boss is out. Vana nguva dzavo dzavanoenda kuchikoro 6 am, the kids are gone to school, chakati vana vazodai. Saka izvi takazviita kwemwedzi iyo yainge ichikwana kuita 3. Ndipo pavakazondiudza kuti vainge vatova ready. Kusaidi kwangu ndainge ndava kutoona sekunge vainge vari vanhu vainge vachida kungotora machance, but vaitova vanhu vaitoziva zvavainge vachiita. Saka vakati vandiudza kuti nguva yainge yakwana, vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizosiya gedhi rakavhurika. Saka gedhi iri mukomanashi raishanda neremote. Vakangonditi unongonamira kachipepa pasensa paya. Vainge vakanditi ndinge ndichishandisa tumastika tuya twekuti kana ukatenga chinhu panenge paine kastika, but ndakaona kuti hazvina kushanda. Ndokubva ndachizotora sellotape yemagetsi mugaraji, ndokubva ndabuda panze ndichita sekunge ndiri kutsvaira driveway but uri kunze kwegedhi. Ndokubva ndanamatidzira paya ndikasiya gedhi rakashama. Kwava kupinda mukati zvangu, bosi vangu vakati vachingobuda nemwana wavo, ndokubva vatotendekerwa futi mukoma mwana akabva achizotorwa. Mwana uyu mushure mekunge atorwa, varume ava vakatofona vakati kana mukangofonera mapurisa mwana uyu tinomupfura nepfuti. Vakaudzwa mari yavainge vachida, havana kana kumbosengurira kuburitsa mari iyoyo. Vakanzi kana mukangoripota nyaya iyi kumapurisa muchaona zvatichakuitai, tinodzoka chete pano ende tinotoziva. Saka varume vaya ivo vakaita sekunge vainge vabva kuKZN. Vaiva neimwe information, handizivi kuti information yacho vakaiwana kupi, sezvo muno muSouth Africa muzere negangsterism. Vaitozviziva kuti bosi vangu ava vaiva nemashares mune imwe kambani inoita zveoil iri kuDurban. Saka bosi vakangofungidzira kuti maenemies avo ndiwo ainge atumidzira matsotsi kuti vange vachizohijackewa. Nyaya iyoyo mukoma haina kana kumbogara yakaenda kumapurisa, because vakachikidzirwa kuti tinotokuziva iwewe, information yako yose tinayo, tinokwanisa kungokuteverera tikakupfura nepfuti. Kunyange isusu tikasungwa, vamwe vedu vanotozviziva kuti ndiwe watisungisa. Saka mukoma ipapo ndakaita mari zvekuti dai kwanga kuri kunzi handisi rombe, ndingadai ndakatenga kana mabhazi nemari yandakaita ipapo. Asi mari yacho yose
yakaperera muvakadzi. Panguva yacho iyoyo mukoma ndo pandakatanga kufambidzana neumwe wemuSouth African uyo wandaiti kana ndakamutarisa mukoma ndainyatsonzwa kuti uyu ndiye anonzi mukadzi pakati pevamwe vakadzi. Akatondiudza kuti akatombodanana noumwe mutambi webhora wemuno muSouth Africa anotozivikanwa nezita, vakatoita vose mwana. She was so beautiful. Ndokubva andidya mari yose nekuda kwelevel taigara muhotel. Munhu ka akambodanana nevatambi vebhora nemari dzavainadzo, saka level mukomanashi rake rainge riri pamusoro zvekuti ndakabva ndachizobva kwandainge ndichigara ndikatanga kugara muhotel. Ndakagara muhotel mukoma, handizivi kuti kwemwedzi mingani ndigere muhotel, mari iya yose ikapera. Ndiyo confession yangu. Kana mukaposta nyaya yanguwo ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi dai kwanga kuri kunzi ndainge ndisiri rombe, hanzi ipapo ndingadai ndakapfuma. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Izvo ndo zvakaitika mugore ra2012 mainge muri muna August, apo murume wangu paakashayika uri musi wa12, zuva randisingambofi ndakakanganwa. Saka murume wangu akashayika mukoma, nemurume wangu tainge tigere zvedu muHarare. Aishanda, iniwo ndainge ndichishanda. Vabereki vake vainge vasingandifarire vachiti uyu akangwarisa. Vatezvara vangu vaita senani, vakazotanga kundifarira mushure mekunge ndazvara vana vakomana matwins. Saka ndakabva ndachizopa umwe wacho mukuru zita ravo, ndikabva ndachizopa umwe wacho mudiki zita remunin'ina wavatezvara. Saka zvinova zviri zvinhu zvokuti zvakavafadza. Kunyange ipapo pandakati ndainge ndichida kuvatumidza vana ava mazita avanatezvara vangu, ndaitoitira izvozvo kuti at least hama dzemurume dzinge dzichizotanga kundifarira. But vamwene vangu havana kana kumbogara vakandifarira zvachose. Pavakangoudzwa kuti kwainge kwava nemuroora kuHarare, mukomanashi vakandifonera kushaya kuziva kuti manambers angu vakamawana kupi. Apa foni chaiyo vainge vasitomborina. Vamwene vangu vakatoenda vakanokumbira foni mumaraini. Mushure mekunge vapiwa foni ndokubva vachizondifonera vakati ivo vainge vari amai vemurume uyo ainge andimitisa, ende vainge vasingadi kuti ndinge ndichiramba ndigere nemwana wavo because ainge aine mukadzi ikoko kumusha. Ndakarwadziwa ndikati zvino ini mhai handina kwandinoenda. Kana kuri kunzi achanditora zvake anonditora, because kana ndikadzokera kumba vabereki vangu vangasandiuraya here, because ndatova nepamuviri ini mama. Vakabva vachizoti kwandiri ndainge ndiri benzi uye zvekare ndainge ndiri hure. Vakati ivo semaziviro avo avainge vachiita munhu atiziri ari ega asi navatete vake, ndokubva vachizondituka paya ndikangodropawo call. Fast forward, murume wangu akazoshayika mukoma. Murume wangu haana kurwara kwenguva yakareba, akafira muno muHarare. Ndokubva tachizoenda nemutumbi wake kumusha. Asi tichinosvika kumusha, kofini rake rainge razara nemasvosve. Saka patakasvika munhu wose ainge aripo akafungidzira kuti zvimwe kuda masvosve awa ainge agara ari mumotikari. Vana banguru vakazoti varivhura vakangoti hii. Ndokubva vatongonyarara. Takamhanya tichienda paya tichinodongorera wanikwe kuti mukofini remurume wangu mainge makazara masvosve aya awo avanoti magange mukange, ainge achinhuhwa achimuruma fesi yose. Vamwene vangu ndo pavakatanga kupopota ipapo vachinditi ndini ndainge ndakaurayisa mwana wavo. Mukomanashi mhuri yose yakandipandukira. Zvakaitika ipapo mukoma ndoshayawo kuziva kuti asi Mwari wai vakatendedza chinhu chakashaya chata chichiitika kwandiri, nekuda kwekuti hama dzangu dzainge dzakanditi ndaifanira kunge
ndichisiyana nemurume wangu, ipapo achizosara kurwara achizofa. Hama dzangu dzose dzainge dzandifuratira. Ndakatoperekedzwa neimwe frendi yangu, ndiye ega ainge aripo. Nevamwe vatete vakandifonera vakati vainge vari munzira vachiuya vachiti zvainge zvisingaite kuti ndige ndichizoviga murume wangu ndiri ndega pasina vamwe veukama. Mukoma vatete vasati vasvika, ndakamanikidzwa kuti ndinge ndichinwa mvura. Zvakaitika ipapo mukoma Nashi pakatorwa dzimwe hembe idzo dzainge dziri dzemurume wangu muhujaya hwake. Pakatorwa tisheti, pakabva pachizotorwa neshoti rimwe rebhora, pakatorwa nerimwe jean trousers, zvikabva zvachizowachwa. Zvakawachwa naivo vamwene vangu nemwana wavo musikana vatete. Vapedza kuwacha kudaro ndopavakabva vachizoenda vakanonokora ivhu pasi pekofini, vakabva vachizomwaya imomo. Vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichinwa mvura kana kuri kunzi ndainge ndisina chekuita nekufa kwakaita murume wangu, sezvo ari munhu akangofa asina kurwara. Apa ainge ari breadwinner. Ndanyatsokuziva kuti vachiita zvose izvozvo vamwe vana bankuru vachibvumirana nazvo. Tageti yavo yainge iri yekuti vaida imba. Tainge takatenga stendi tikavaka imba yedu, uye zvekare ainge akabva mukutenga motikari. Ndakaita zvose izvi ndichiedzawo kuprotekta maassets iwavo, ndichiti ndezvevana vangu zvinhu izvi. Ndokubva ndati ndikuda kupruva kuti handina kumuuraya ini. Ndakanwa mvura iya. Mushure mekunge ndanwa mvura, hana yangu yakarova mukoma Nashi. Ndokubva ndatanga kunzwa maungira munzeve dzangu. Ndakanzwa maungira ndokubva ndatotanga kutodzura mabraids. Saka ndichidzura mabraids kudaro ndaitoti imi ndisiyei mhani, ndati ndisiyei, because ndainge ndichiona vamwene vangu. Asi ndichiona vamwene vangu ava vainge vasisiri vega, vainge vakawanda, vachiita sekunge vainge vazvarana vakawanda vakazadza nyika yose. Saka vakatanga kundidzura mabraids angu ndichivati ndisiyei. Apa ndainge ndabatwa nechimwe chadzimira ndisingachazivi kuti ndainge ndiripi. Mukoma, izvo ndainge ndatotanga kutopenga. Ndakazviona ndichidzoka kuita kamunhu kadiki. Munhu wose ainge aripo for sure akangoti uyu ndiye munhu azviurayira murume wake. Mazvionaka kuti munhu haisi huku yekuti inongourawa ikangorova. Saizvozvo apfukirwa uyu nemurume wake. Ndakarwara nepfungwa mukoma kuzonosvika mugore ra2015, end of 2015. Sisi vangu vainge vaenda kuSouth Africa. Saka pavakaenda kunoshanda kuSouth Africa vakazotanga kunamata pane rimwe sowe, apo pavakazosangana nemununuri wangu. Madzibaba ivavo mukoma ameno kuti vakandibvirawo nepi. Sisi pavakatanga kuendako ikoko kuchurch kumasowe kuSouth Africa, vanoti ivo vakaudzwa nemuprofita iye kuti ndainge ndichipengesewa navamwene vangu. Ivo vanoti pavakaudzwa kuti ndainge ndichipengesewa navamwene vangu, sezvo zvainge zvakangobudawo pachena kuti ndini ndainge ndakazviurayira murume wangu, hanzi ndakangoseka nechemumwoyo. Vakati madzibaba ava vanombozviziva here kuti Delphine akazviurayira ega murume wake, akapfukirwa nemurume wake. Saka nekufamba kwenguva madzibaba ivavo nganzi ndakatombonetsana navo because vakazotombopfimbwa navo madzibaba ivavo. Saka pavaizotaura nyaya iyo yekuti munozviziva here kuti munin'ina wenyu akapengesewa navamwene vake. Saka ivo vakazoti nerimwe gore sisi vari kuno kuZimbabwe, madzibaba vaya vakauyawo kuno kuZimbabwe ndokubva vachizofonera sisi vakati ndinokumbirawo kuona munin'ina wenyu. Saka sisi vakati vaitongofungidzirawo kuti dzainge dziri plani dzavo madzibaba kuti vange vachizongoona sisi. Vakaramba vachingomanikidzira kuzonosvika vachizouya kumba. Madzibaba ava vakandinamatira. Handina hangu zvakawanda zvandinorangarira pakunamatirwa ikoko kwandakaitwa because ndainge nditori murwere wepfungwa. Vamwene vangu vakandibira upenyu hwangu. Just imagine kuti makore mangani ndichipenga mhuri yeZimbabwe. Ipapo ndaiti kana ndikatanga kupenga ndaiona murume wangu aiuya kwandiri obva anditi sorry, vari kundirova, vari kuti enda unomutorera pfungwa dzake. Ndinenge ndava kuita sekunge munhu
ava kuda kuita senani. Ndobva ndatomuona murume wangu otouya obva ati ndatumwa kuzotora pfungwa dzako, sori mukadzi wangu, obva atotanga kutochema. Madzibaba ava pavakati vachindinamatira ndakarohwa mbama nemunhu wandisina kuona. Munhu uyu akandirova mambama maviri. Zviya zvandakanzwa paya pandakatanga kupenga parufu rwemurume wangu ndozvandakatanga kunzwa futi ipapo. Ndakangonzwa kuti wii, ndokubva ndatanga kuona masvosve akawanda. Ndikatotanga kutochema ndichiti ndiripi ko murume wangu atovigwa here, murume wangu aripi? Madzibaba vakabva vati zvaita. Amai vangu vakachema. Sababa vangu vaitoda kutokwira bhazi musi wacho iwoyo kuti vange vachienda kunonetsana navamwene vangu, asi madzibaba vaya vakati iye pache zvake muroyo wemwana wenyu ndoda kuti ange achizoreurura ega. Mukoma pakagadzirwa mishonga ndikanzi ndaifanira kuti ndige ndichigeza nemvura. Ndakageza nemvura ndokubva tachizoenda kumusha kwevabereki vemurume wangu usiku tikanosiya mvura iyi mudanga remombe. Takazonoitora mangwana acho makuseni. It was somewhere kuma past 4 patakanoitora. Takangorara mumotikari. Mufunge zvenyu mukoma, kana wafunga kuponeswa unoita zvimwe zvinhu zvekuti zvinenge zvisiri comfortable. Then ndokubva tachizodzoka zvedu kuHarare. Madzibaba ivavo vakati chingomirirai muone bhomba richati roputika zvaro, vanhu vane zvinhu zvavo vachataura vega, vachatanga kukwenya vachivaviwa. Vatete vakazofonera baba vakati mukoma, nyaya dzandiri kunzwa pano apa. Madzibaba vaya vainge vakati taisafanira kuti tinge tichiudza hama dzedu kuti ndainge ndava right, saka hakuna munhu ainge achitozviziva kuti ndainge ndava right, ndava kusapenga. Vatete vakafona vachiti mukoma, ko zvandiri kuudzwa navamwene kuti mwana apora. Nai mukoma, mwana angapora moregedza kundiudza here? Ko makandivengerei? Baba vakati vakuudzai izvozvo nguvai, nekuti isu tatova nemakore tisina kumbogara tataura navo. Ko manhambazi enyu vamawana kupi? Vakatoti ndozvatondinetsawo, nekuti vainge vakachinja laini ravo. Saka vamwene vangu vakafonera vatete vakati ko muroora wangu zvandiri kunzwa kuti ava raiti uyu, ko huyai kanaye kuno, huyai ndinge ndichiona muroora wangu. Vamwene ava mukoma vakazotanga kupenga, vakaudza hama dzavo dzose izvo zvainge zvakaitika. Vakazviisira voga mwana wavo, mufunge zvenyu, pachijana. Vakaona kuti sezvo vainge vaisa mwana wavo pachijana, zvinhu zvikavapandukira. Iyewo mweya wake wainge wakasimba, akatanga kubuda masvosve kuitira kuti hama dzake dzinge dzichizozviona kuti ainge asina kufa rufu rwakanaka. Vamwene vangu vakazosarudza kuti vange vachisandudzira mweya wake kwandiri. Iniwo nekusaziva zvinhu zvechivanhu kwava kubvuma ndichifungidzira kuti zvimwe kuda I am proving a point, izvo kwani ndainge ndichitozviisa muna taisireva. Chinongondirwadza ndechekuti pakavigwa murume wangu handina chandinorangarira. Takazoenda zvedu kumusha mushure mekunge vamwene vangu vava kupenga, vachingodanidzira vachiti Delphine ngauye pano, kani Delphine ngauye pano, ndikuda kumuona, ndoda kumukumbira ruregerero. Vachirohwa nemambama nemunhu wavainge vasingakwanisi kuona. Vakatomboedza kuudzwa muHarare but vainge vari violent. Motikari iyo yakahayiwa, vakaitema nematombo yainge iri yemuvillage, vakaiputsa windscreen nemamwe mawindo. Ndokubva zvachizonzi zvainge zviri nani kuti tinge tichiendako ikoko. Ndaitoti zvimwe kuda tichanorohwa ikoko, but madzibaba vakati kwete, havambokurovei, vari kuda kukuona nekukukumbira ruregerero. Vamwene vangu ava vakandikumbira ruregerero vakazofa 4 days later. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Ivo vari kuti advice yangu, hanzi kana usina zvaunonzwisisa zvechivanhu unofanira kuti unge uchiramba kana ukaitiswa zvimwe zvinhu. Hanzi ini nekusaziva ndaitofungidzira kuti ndakangwara pandakanzi prove a point kuti hauna kuuraya mwana wangu. Izvo it was a trap
yekuti ndinge ndichizotevererwa nemweya wemurume wangu. Akomanaka zvinongorwadza hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa.